right. Ama temptation. Chii chaitika kuti mkutano unobhadharira mambo. Nyaya yangu iri kuti pamusoro idada. Nyaya yangu nababa admire jeje. Musi wa5 January 2025. Baba admire jeje. Vakatora baba admire jeje. Vakanga vachitsvaga friji yemutenga. Inini ndaive nayo ndine dambudziko rangu randaida kusolva remwana wechikoro. Ndobva tatenderana, ndobva ndatawirira, takataura ndobva tawirira. Baba admire jeje ndobva vanditi vari kundipa mari yangu kupera kwemwedzi. Firiji iyi imhando ye0 2 door ine friji nefreezer. Fridge ndakavachaja $800. Gas tank ndakavapa ndichiti havasi kubhadhara mari iyoyo kubva musi wa5 January 1000. Yes. I2 door fridge 0 ine fridge nefreezer. Gas tank handina kuvachaja 19 kgs LP. Pavakachera makomba ndobva ine dambudziko kachitibatsire indaone havana yavakambobvira vakabhadhara. Baba admire jeje ava pavanenge ewo tinotenda nyaya iri kutaurwa yefiriji hongu hamuna kuibhadhara. handina kuibhadhara asi ndakavapa 250 kuna December. Ndakaita dambudziko ndakazorwara panguva yataiita izvi. Baba admire jeje vanonyepa. Ndoda kutaura chokwadi pamberi pedare. Atomboto vanonyepa. Hongu. Mamuchironga kudi payment plan inokuti ndakavapa imwe mari 250 muna December. Ndakada ndivapa imwe muna January muno. January muno taiita matengi, toita zvimoto. Moto dziri hadzina kufamba zvakanaka nekunaya kwaita mvura. Vadzaramba mari yanga takatarisira. Saka ndakazoenda kuHarare musi wa23 ndakutora license rangu. Ndiri kuHarare vakandifonera. Vachifonera vakafobona vachipopota. Asi handina kushaziva chavakaipopotera. Saka ngatizive zvekupopota munoda kubhadhara sei? Ini ndiri kubhadhara ndirikuda kutoibhadhara. Ndovapa mari. Yava yese ndovapa 1000. Ndikangoti ndi last day 30 March. Tinotenda dada. Gas bottle ravo riripo ndovata. Munayanayo pano? Ndayanayo pano. Uya utura pano. Tinotenda. Tinotenda. Next.